Hechino chiziviso chinokosha kuvacheri vegoridhe. Ehe, takuunzirai magold detectors. Ndofunga muri kuaona andinawo panapa aya. Matsva, matsva chaiwo chaiwo. Kwete zvokumboshandisa rakamboshandiswa nemumwe, kwete. Magold detectors matsva nemabhuku acho ndofunga muri kutomaona aya. Haikona kungochera goridhe muchingofungidzira mugokuvara muchichera pasina. Iyi ndiyo mishina yamazuva ano ka inoita kuti uzoti goridhe randiri kutsvaga riri apa. Naizvozvo tibatei isu veDrumas Media tikutoreka tikusvitsei paanother level, nekuti kana makuwana goridhe obvious makukwanisa kusvika paanother level. Drumas Media taking you to another level. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno katadzoka zvakare kwasadza munotondera chikupai nhau iya yemwana yenjuzu kuya kwana James Mombe kujemedza ndo kwatiri nzvimbo yekwaSengwe yatiri kuenda. Kwaitika chiitiko chinotyisa, chiitiko chinorwadza zvikuru. Chaitika ndechekuti mwana ari kunzi mwanasikana anenge anga aine shavi rekuba chairo chairo, anga achiba zvinopisa moto. Naizvozvo vabereki vanga vasiri kunyatsowirirana pakuti toita sei naye mwana, zvekuti baba vanga vakutofungira kuti kuda mwana hasi wangu, nekuti vanga vachiti kudzinza kwavo hakuna anoba zvakadaro. Naizvozvo amai ndokuti regedza ndirange mwana wangu asiyane nekuba. Pakurova mwana vakabva varova zvakanyanya zvakapfurikidza mwana ndokusvikira mukushaya. Amai vakazviendesa kumapurisa kunoti aiwa ndapara mhosva. Ndonhau yatiinayo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai tisvike pamushaka tinokurukura navo tinzwe kuti vanenge vachiti chii pamusoro penhau iyoyi, hama dziripo tinzwe kuti vanenge vachiti chii. Mushaona aranga here uyu? Mururuko machembere. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mama, nematambudziko. Mama, tanga kunzwa kuti tanzwa kuti mwana kurangwa kwakaita ndo kwakazopedzisira kwaita kuti afe. Mungatitsanangura kuti airangwa sei? Ini zvekuti nditsanangure kuti airangwa sei ka handina chakakwana chandinyasoziva. Ini kumba kwangu kuseri uko tikadarika idzi pamberi apo. Saka ndingatoti taive tiri kurwara musi weSaturday tichipura zviyo. Saka zviyo zvangu zvakaramba kupera. Umba tatakura zvimwe umba tauya nazvo kumba tikatourutsira kupi kumba. Saka tichiurutsira kumba maiguru vakati mangwana ndee ndisipo mainini handisi kuuya kuzourutsa, ndoda kuenda kumusha kwangu, kumusha kwambuya kwaChautama. Saka isi ndaingowo ndiri busy ndiri kumba kwangu ndichidi tichingoita zvekuurutsa urutsa zviyo zvangu izvozvo naamwene wangu nomumwe mukadzi wataita dedza kuti atibatsire. Saka tiri ikoko kumba ikoko indaitosuka ndichimoza uchisuka zvinhu zvine chingoita noise ndichitokwesha mapoto nekusuka nekudi vana mai ndo vaiurutsa zviyo nemukadzi iye wandikutaura. Saka ndiri pakusuka ivo ndakati chega nditore poto ndinoisa raisi kuti kana ndakuinda uko ndendabika vanhu vari kubasa vouya vodya. Maiguru vakabva vauya kunoku kumba kwangu vakati mhai vekureva amwene vangu mhai Leti afa kumba uko. Saka indaive ndiri kuseri mai vakati uri kutiko iwe, zvikanzi Leti afa. Afa nei? Ndanjimurova, ndakamusungirira padanda, ndakamusunga zvine simba. Saka atombodedzera kuti ndiri kuda mvura, ndiri kuda kuita tsvina. Saka ndamuti haumwi mvura iyo, handikuitira ipapo tsvina yako. Saka vaitaura namai zvikanzi nini. Saka vakatosvikovhomora foni yangu vachida kuisa yavo. Umva zvatoni namai zvino zvawakudzokera, gara uda unotiza iwe. Saka vakatogara, umva vatondidedza vakati uyai kuno. Mba ndaenda, zvikanzi mukunzwa here kutaura namai guru venyu? Ndikati ndiri kuzvinzwa. Ndikati imi chiindai ndozoteera. Zvikanzi aiwa handei tese. Saka takauya tese pano pamba, takasvika pamuturu, tasvika pamuturu tikaona mwana hanzi inini ndaiwacha ndiri kuko. Mwana akaita zvekuti ngondi kudaiwo. Paakapedza kuti ndiri kudawo mvura, ndipewo mvura, mwana akabva ati ngondi. Hanzi saka ndakati iwe Leti uri kuda kuzvijaidza zvinhima iwe, sumukapo. Hanzi saka ndakaendapo mubva ndano vaya vatotsanangudza mwana anga atosunungurwa, vatomusunungura atongoti rabada ari pasi apa. Saka mai vakatanga kuvatuka, vachivatuka vachiti musatanyoko chichi, vachivashaudha zvawanga uchida zvadii zvaitika. Omva wadi zvikomva watoti uyai mundibatsire ndimuise mumba. Ndikati ini handibati, imi kana muchikwanisa ndimaita basa renyu, itai sumudzai muise mumba mega, ini handibati. Nekuti mapurisa paanouya anoti vakubatsirai kusumudza ndiani? Plus mutemo unoti kana munhu aponda munhu, munhu haasumudzwi. Mapurisa anongouya achiwana munhu ari panzvimbo yaanga ari. Kana muda kusumudza sumudzai. Saka vakatomboita simba rekuti ndomusumudza ndega ndoisa pai mumba. Mai vakati sumudza, isu chedu takangomirawo. Saka tiri ipapo takabva tatuma mwana kunodedza vamwe baba, asi mupurisa vanogara kuseruko. Tikati mhanya mwana unoti uyai kuno izvezvi. Saka mwana uya akamhanyawo zveshuwa akanouya navo. Vauya navo, ini ndakati chega indimbodzokera kumba, ndasiya ndisina kupfiga madhoo, plus zviyo zvatachiurutsa zvaa zvakangozara pasi, mbudzi dzinodya. Saka ndakadzokera ndikavasiya varipo, ndini ndaitodzinga chimbudzi chibage chiri papachi. Ivo vakagara uko vachingotaura nani namai. Mwana akangoti rabada. Vakanditi batai, ndikati handibati, itai zvamava muchingoita pai, zvamava muchingoita itai, ini handibati mwana. Vomva ndauya kunoku, ndini ndaitodzinga mbudzi idzi ndichidzipotsera dzichinda. Saka ini pandakabva vakaona kuti mbuya vakura, vomba vaita chance yekungosvotoka kwavo, vakangoita kunge munhu ari kudzinga mbudzi, vomba vatoinda. Vamwe vakazoteera vataita tumira vanhu kuti mhanyai kuno muone zvaitika kunoku. Vakabva vauya vakaona vanhu vakafamba negomo rese iri vachivatsvaga, vachifunga kuti pamwe vazvisungirira kana kuti bva vapinda mumba vatora mushonga vakamwa. Vanhu vakavashaya, vakomana vataita tuma kuti mhanyai mutsvage negomo, vakavashaya. Saka ava sekuru vatezvara sabhuku vakazobva vakadai vakati ah, mai Leti ndasangana navo vachiti ndiri kuenda kumupurisa kwaMuzonzini. Ini ndaenda kungoita kuzvinzwa nevanga vari pano. Saka vazouya ava baba vedu mupurisa vauya, vakazama kukonfema kwaFiado kune bhazi rinopfuura kuma11, vachifunga kuti pamwe vapinda mubhazi vaenda Harare. Saka vakafonera vebhazi kutangira paFiado kusvika kwaSengo vachiti mambo uno mambo, kana mukakwidza mukadzi akadai so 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 mutifonere. Omba vatofonera mapurisa kwaSadza. Saka ivo vakadai vakafamba kwakuenda kwaSengo, vaenda kwaSengo vamubva vatonotaurira kwaSengo kuti ndauraya chii, ndasiya ndarova mwana, saka ndatomusiya apo. Zvekuti ava mupurisa vatezvara ndo vakatozoya kumufukidza, akanga angoshama. Isu takati hatibati, neshamhu dzavo dzaingowo dziri pamuti ipapo. Tikati isi hatibati, imi ingoitai. Vakati ndosiya ndamusumudza ndaisa mumba. Mai vakati kana une simba racho sumudza uise hako pai mumba, isi hatibati. Saka vakangomusiyawo ari panze ipapapo svika mupurisa auya, ndiye akazomuvhara. Saka ndoti ndo maonerowo andakadi andakaita. But ivo mama vanga vakura sei? Mai? Mai vati kurei. Kwamuri vakuru? Vatori ndivamwene vangu, vakazvara murume wangu. Oho. Pavaka pamakavaona vakamboratidza here pfungwa dzekuti vaigona kuzviuraya? Vanga vatori sober, zvekuti pavakatouya kumba kwedu uko kumba kwangu vachitotaura kuti ndauraya mwana, mai vakatoti saka nhaiwo hausi kurohwa nehana here? Vakati handina kana hana iri kutombondirova, ini ndakatogwinya mhai, musatombondityire, handipana, ndakatosimba. Zvekuti vaitoratidza kuti munhu atori sober, zvekuti kana gai vanga vasina. Chero kutoinda kwacho, chero vaitofamba famba panapa vachitotaura kuti mhai ndini ndatouraya mwana uyu, ndatomurova, ndachingorova pese pese, ndatomurova mwana uyu, ndatomurova pese pese, haanzwi, anga achinditambudza, zvinani ndinofira zvangu kujeri pane kusora ndichitambudzwa nemwana uyu. Vanga vataura mwana achingoti rabada. Mai vobva vati chimbotora mvura umise mukanwa. Ndofunga pakuzouya kwavakaita kumba kwangu vanga vatoona vatoita sainzi dzese vatopedza, vatoona kutoti mwana atodi atofa. Vakati ndatombozvizama zvese zvamuri kutaura ndatozviita. Vakatora mvura yavo vobva vangosvikomwaya. Ini ndaive ndiri kuno ndakangomira ndichidzinga mbudzi, vobva vatomwaya. Saka pandakazodzokera ndakuti amai ndasiya madhoo akashama, chega ndidzokere mbonopfiga chi madhoo. Ndopava ndakati saka vazodira mvura here? Zvikanzi vadira, asi hapana action. Zvikanzi mwana atofa kare kare, ndasara ndouya kumba kwenyu mwana atodi atofa. Zvakaoma. Saka imi maonero enyu, ora tomboenda kumwana uyu, mumazira amaita mwana anga akamira sei? Mazira andaita mwana, mwana anga achiita musikanzwa zvechokwadi, asi isu taingovabatsira maiguru. Izvi zvakutoda kutofamba ipo paiti ndoda kuenda kwaChatama kwacho, vaitoti ndoda pane muprofita wandoda kuendera kwaChatama, ndoda kumuka kumafuo. Vachitondiudza mani patakabva kuRwari kuzviyo kwangu, vachiti mangwana nditoi ndoda kumukira kwaChatama kuma4, ndoda kuenda kune muprofita ariko ikoko wandoda kumbonoona. Mwana anga achiita musikanzwa zvechokwadi, asi isi taingovabatsira kuti musarove mwana, kana maona zvanetsa muindisei kumapurisa, kune jeri revana wani ririko, muindisei kumapurisa kana maona kuti imi pamaa muchifunga padi pakwana. Saka musikanzwa yake mwana uyu yenge iri yekuba chete, pane here imwe musikanzwa yaaiita? Musikanzwa yake, mukasangana naye anga ari mwana ane tsika dzisingatomboiti, zvekuti anototi anga asingaregi kukwazisa. Chero akakubira nhasi chaiyo, mangwana anotofuma achiti mamuka sei mama. Asi kuti zvaingoita kuuya kunge mhepo chaiyo chaiyo zvemwana iyoyo. Mumwe musikanzwa ese anga asina, asi yekungoba iyoyo chete. Dambudziko ringe riri pakuba chete? Chete, zvimwe zvese zvaanga asina dambudziko nazvo. Chero ukamutuma anga asingarambi, chero kusangana naye agokutirega kuti maswera sei mama, hazvazvisingaiti. Izvi tiri kutochema chaiko, ndiri kutonzwa kutorwadziwa chokwadi, nekuti mwana anga akareruka pakutuma. Chero anga ane musikanzwa zvake, waingoti chero ukati leti uya undiitirewo chakati, aiuya. Saka tiri kutonzwa kutorwadziwa. Ndanzwanzi kana kurima airima? Airima, aive nesimba risingaiti, aishanda mwana iyeye, zvokuti nhasi handina kutomborara kutaura chokwadi, ndichifunga kuti sichileti atofa zvechokwadi. Saka zvinhu zviri kundirwadza zvechokwadi, vanhu vaMwari, kuti imhepo zvayo yakangosumuka kuna mai vacho. Asi takanga tichizama kuvabatsira. Ndikati vabatsira, ndikati mai guru kune jeri revana, indisai jeri revana, kune jeri revana randozivawo riri kuGweru. Kana maona kuti mwana anyanya chii, anombonorangwa ikoko nemai nemapurisa, anodzoka anaka. Ini mwana watete wangu aimbozviita, asi akaenda kujeri reGweru iroro, akanodzoka ava munhu kwai, ndichitovabatsira. Saka iwo ndongotiwo pamwe imhepo yekumusha kwavo yakavabatawo, yanga yangovabata kuti vazosvika pakuponda mwana wavo wavakabereka. Inguva ukarova mwana wako unowanzwa wani kuti pandarova pakwana, chegai ndimuregedze. Indaitove naye mwana aiba iyeye, asi ndakasvika pakusvika pakuneta naye, mbva ndangomusiya, ndikati hamheno, ini ndangozvisa kunani, kuna Mwari. Aiwa, maita yenyu.